Muri Zimbabwe muri rudadi so nhasi rimwe zuva nhasi uno tati timbomisa nyaya zvikwambo tati timbomisa nyaya dzengozi timbomisa zvakasiyana siyana zvinoita kunge munyika kamusina development iri kuitika tiri kwamutoko pachitora irrigation scheme tatika timbokurukurawo nevabereki vari pano tinzwe kuti vari kuzvikunda sei mubasa ravo nekuti tiri kuona havasi kugarira maoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Inini ndinonzi Amai Kagoyo, Mai Onias Kagoyo. Ndorima ndiri pachitora irrigation scheme. Pachitora irrigation scheme tinorima macarrots, miriwo, fine beans, macucumber, nembeu dzakangosiyana siyana negreen maize tinorima zvekare. Zvinhu izvi takaona zvichitibatsiridza pakurarama kwedu. Kange wagonawo kuzvishandirawo hako zvakanaka aiwa takaona zvichibuda zvichiita zvakanaka. Tiri pachitora irrigation takaita Fanikese group tiri 18 members muchitora irrigation chitora 1 tine maskimu matatu kuti chitora 1 chitora 2 nechitora 3 saka pachitora 1 inini ndiri muchitora 1 tinorima ndiri muchitora 1 tiri 18 members. Saka tingati basa ramuri kuita hamusi kumirira zhizha riri kukubatsirai zvakadini zviri kuendeka here? Pane here matambudziko atingati muri kusangana nawo mubasa renyu kana kuti ese machena? Hongu mubasa ratiri kuita riri kutibatsira asi tinozosangana nematambudziko muzhizha umu dzimwe mbeu dzedu dzatinodyara dzinogona kuafektwa nemvura saka ndo zvinoita kuti tizokanganisika pakuti tirambe tichienderana nemabasa edu iwayo nezvirwere zvinounza muzhizha muye zvimwe ndo zvinotikanganisa futi pamabasa edu. Saka nguva inei tingati hakuna zvakanaka. Aiwa zviri zvenguva inei toti aiwa zvinhu zvese anenge angori manake.
Okay, pakanaka baba. Ini panondoitwa mupaya Wilfred. Saka sematsanangura yangoita magaba pakutsanangura. Tiri varime muno. Tosoi para pa phase 1 tiri 18. Chatikatokumbirawo panapa chimwe chanikada kungotaura ndechekuti magetsi amakatiisira aya hatakwanisi but se prepaid paindustry panoda ari domestic maybe zvingaite nani because paindustry magetsi aya haasi kukwanisika nemari ari kudhimanda paya after a week mushini wedu unodya zvo almost 360 US pasvondo saka kana ndoona kuti industry inganditambise mari yakadaro kana ndowana market inobva kupi haikwanisi mari yawandisa yari kubata rari kumbira kuti ngatichinjirewo mita mutisirawo mita iri nani iya iri kutiponda asi pamuri kuzobhadhara mari yakadaro tingatiwo profit yenyu iri kuuyawo yakamira sei profit vanogona kusatowapo asi kune kwangorana chete kuti hapana zvandingaita profit pastorina because kana ndakutadza kana kubhadhara mwana wechikoro zvinoratidza kuti hazvisi kubhadhara nekuti chikonzero ndechekuti mamaketi zisati maketi iri ndiyo mbari ingorimo yatinongodzvanyora makoro nyika saka muri kutaura kuti muri kushandira loss here chii chinozokupai kuramba muri pabasa renyu kana muchiziva kuti zvinhu zvine loss izvi pane shoko vanonzi rambai makashinga ukabva watoregedza zvinonzi kurembera kuri nani kapane pane kuzowa saka ndo ndikati ndo point chaiyo kuti akurembera kuri nani pane kuti unozobva wadonha chaiyo zvataitarisira chaizvo hazvisiri izvo zviriko nhasi pane zvakanga zviriko kare because taiva tine mita mamita ekudhara ainenge emabhiru aya ndo ataiona ataishandisa kare saka aiwa ipapo taita profit but iko zvinoizvi chaachimbadzo chaiyo haisi kushandika nayo ko tiri kuona mari yamataura imari yakati one day hazviite here kuti mari yamuri kubatanidza iyoyo muchiisa kumagetsi mutenge masolar panels motoita motiza magetsi moshandisa yenyu solar power iyo chirevo chakanaka taitarisira kuti dai zvaita saizvozvo because ruzivo rarisina pataingozviona taifungidzira pamwe ndezvomba chete asi takatozozvitanga kuti zonomai manje macommercial farms marondera taiti pamwe zvingaite zviri nani seidea yamati panotenda zvikuru ndiri murimi wepachitora 3 irrigation scheme. Chitora 3 irrigation scheme ine varimi 23. Takatanga kurima mugore ra2012. Patakatanga zvinhu zvava zvakanaka nekuti magetsi takanga tisingaite kubvusa. Pakachinja currency yedu ichienda kuzigi zvakutiomera nekuti taakubvusa pasvondo tichiisa mari yakawanda. Tiri 23 tinobvusa mari inoita ye460 per week. Saka zvakuita sekunge zvinhu zvedu zvichafamba hatichakwanisi kunyatsobhadhara mari dzevana vechikoro nokuti pamwedzi taakutoda mari inosvika $60 kuti tikwanise kubhadhara magetsi. Ndo mamwe matambudziko atiri kusangana nawo sevarimi. Asi izvo mataura kune zvakashata, kune zvakanaka munotiwo kudi? Kune zvakanaka tinoti tiri kukwanisa kurarama nevamwe vakatitenderedza nekuti kune vamwe vanouyawo vachitibatsira mabasa akaita sekukohwa, kudyara nekusakura. Tinenge tichibatsirana tichivapawo mari vachiisawo simba ravo pamabasa atinenge tichiita. Rumors Media, taking you to another level. Nditwa mai Mupaya pano pachitora 1 tinoita nezvekurima irrigation. Tinorima mbeu dzakasiyana siyana, makerotsi, chibage,
beans, peas, fine beans. Asi mukurima kwatinoita zvinhu zvedu tikuona kuti hazvisi kunyatsotibhadhara nenyaya yekuti magetsi edu haasi kuti tinoita zvakanaka pose nezvitiri kujusa pa1 week. Saka mari yese zhinji iri kuperera kuenda kumagetsi. Saka tiri kuchivaziva kuti tonyatsoita zvipi kuti zvinhu zvedu zvinyatsotibudira kuti tinyatsoona kurarama mune zvakanaka. Vana chaivo chaivo tiri kukundikana kuti tinyatsovaendesa kuchikoro. Saka zvinhu zvedu zvaakutiremera ike zvinezvi. Asi tingati chirimwa chiri kunyanya kubhadhara kudarika zvimwe zvirimwa zvese ndechipi? Carrots ndoiri kumbonyanya kubhadhara, ndoiri kunyanya kurima muno. Nevamwe peas dziri kuitawo futi dzichibhadhara zviri nani. Chibage chakamira sei? Chibage chiri kubhadhara but vanhu vashoma vari kunyanya kurima chibage. Ozi gore rino igore renzara vana vanoko vakamumaminda umu, saka chibowa vachatengesa chakuenda mudzimba. Saka ndopanyanya kuoma pachibage ipapa. Zita rangu nonzi Beni Mashonganyika. Basa ratikuita ndoti rakanaka, bhosi rakati tiri kutendesa kuchikoro tichikwanisa kurarama tichidya pamba. Saka tingoti vabereki vedu dai varamba vakashinga nebasa, isusu toitawo mabasa anobudireyo kuti vabereki vedu but pamagetsi apo vari kuchema. Bhosi pamwe pacho tonombodzingwa kuchikoro nzi mari yaperera magetsi. Zvinhu zvinorwadza zviro zvachose. But zvimwe zvese zvakanaka, toti basa riri kufamba mune zvakanaka. Dai vati vandozoita machines, matractor ekudyara, bhosi labor neimwe mari yelabor. Taita machine iri faster pakudyara, aiwa izvo chitovandudzirawo mabusiness. Wakuwara nebadza? Badza ratikuwara mukwadza mukoma nekudyara nini. Bhosi weekend uchiita basa, zvirumbotyoroita basa, unodomboerenga uchichi. Ndozvandingangoda kutaura mukoma. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana pano pachitora irrigation scheme tiri kwaMutoko. Aiwaka hanzi kunyangwe zvazvo tiri kuwana chouviri, asi nhau yemagetsi ndiyo iri kunyanya kutidzosera kumashure, nekuti ndofunga muri kuona kaminda iri kuita ndezve irrigation. Kati kutaura amenoti nemuchishona inonzi chii, kuti pfa kwemvura ichidiridza zvirimwa. Ndona uiri kuno, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai budiriro. Aiwa tiregedze, tinoramba tichitarisawo zvakare. Senguva dzese muri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,